mazoi vana mwari tinoda kutenda mwari nokutisanganisa kwaita zvakare mukati mezuva ranhasi ndaona kune kuna anoverenga shoko saka muchativerengera ndaona anotiimisira aripo saka zvichafamba zvakanaka iye aizi hedi yechifu yamene mugodi itauro rokutokuutawo ziya chaino chaiyo saka musatya kugara mudhuze muzvokati kungawa manhende haiwa godo zirikukai musi kuzowa pasi nhasi mwari akuitirei zvakanaka musoro wechidzidzo chedu nekuda kwekuti nguva ndiri kuona iri kuti 11:43 nokuti yangu wacho ndo iri korekti yenyu kusaitarisa yangu iri kuti 11:43 kureva kuti tichati taurei taurei tobva tazoita kurula zvinhu zvandaona zvirikunhuwira zviri padhoa saka mwari atikomborerai toda kuti tipinde mukati mechidzidzo chedu chatinacho mukati mezuva ranhasi musoro wechidzidzo chedu pamangwanani ano oenda kubereka masikati unoti iwo following at a distance following at a distance kutevera nechekure kana kuti kutevera uri chinhambo mawazo akanaka ndiwo musoro wechidzidzo regai tichake mavhesi mashomanana achatitungamira kuverengi wedu rugwaro rwaruka isu takakura kare pasi pakarwa nenyundo kusati mazva kare kare patakasanga isu ndokuti tachembera takuti ruka asi munoiti luku ndizvandika ehe ruka chapter 22 verse 54 to 62 tiverengereo ndizvo ruka chapter 22 verse 54 to 62 verse 54 that's right zvino vakabata vakaenda naye vakamubvisa kubva kumuprista mukuru petro akatevera ari kumure vakaparesa moto pakati perumazhe vakagara pasi pamwe chete napetro akagara pakati pavo zvino mushandiri wakati achimuona agere muchiedza chomoto akamutarisisa akati nuri uyu nuriuyu wakagara naye asi even though this was a distance, it was not set
enough for Peter. No put Bible not Vaka Tanga Kumakiza. Kutumuito Ziva Anganae. Sagano Akafunzo no kwanaru tatu achiramba Peter. Kek Tanga, he denies that he is the Lord of Jesus. The first denial, Peter says, I don't know this man. And he denies that he is a follower. No good to achieve Peter Katola Katuwe Mutemewa. Peter Oramba Sukazayo, Finland Mutemewa. So the first denial, Wakaramba, but he even knows Jesus. The second denial, he even denies that he is a follower of Jesus. Anumuramba kechitatu, otina ya kusha haasi wonyo, sasa chapa ya leuka. Anotansisi mkariri ya ini. Chikazwa musimoni, bando padese kariri ya. Oramba shikanza haya mwanena njibi kariri ya. Sala pamata wana kutitro kwa kwe, kanda tibodo ina njibi kupi kukweriko. Saka anumuramba pita pana, ama zinodika no I know as we are seated right now, chino kasra kwa kwa tiri nyeshe kukonde mapita. But that I'm going to have to go to Peter. I'm going to have to go to Peter. But I'm going to have to go Santo Zani, Sake, Santo Zatona Kumupa, Jeze Kuti, Pagana Pana, Zizi 12. Judas, Toto Zima Kuti, Wakanga, Pitre, Jesu Akanga, and Sugila. Chatino Sakare, Nejo Kuti, nine other disciples had fled away. Wakanga to Zakai. Vakatasia shikwanzi shike shinduka zaramba pana. Umambo wataifu kauti jesu chochi mukaza. Sharamba duka watiza shinduka zaramba waka ina nai maina. Kwa sababu wangani. Tu, muka nika kwa chapti ya tungu erengai. Jinozi, vabiri waka sana, jipita na Johani. Saka pana batiri kuna wati sando za pita. Deze kutizo ni, iya hake kristi alfono akar from a distance. Batu uchiri ipo, achiri kuone kwa harikura. Saka pana pamchono kuti, Peter na Johani, toba alikasara wa chitemera. Baka uya momo, yaka puta jeso, akizwa akavaini wana. Mchona pana pa kuti, Peter chitemera yete distance. Tiriku, na kutu kukuli sefu mwa ilipana. Yokuta, sina kuko tanga usiku kuti Peter atemere alineche kuli. Pati shinu, sakato tora mwuma, yaka reba, chitika mkatumopeni wake. Pana mapaku na tiga ya toti tuso. Kana tipaku tumbuka. Jini za gara za kura. Jini mkatumu mwili. Wapita katika tuko peni wapita. Saka tuka kutinazi. Tipo zidza shoma na napa msoro kwa pita. Achitelera at a distance. Mufunzo wandina uza tenda mbili ugereko hapo. Jifunze. Kana kufunza kwa kutu wake. Uti wewe. Hausi kutelera jesu ere. Uri necheku. Tuna kutu usifunze mufunzo yoyo. Are you not following Jesus from a distance? Mufunzo, what enough? Mukatime zora nasi. Tuna utimutimele yo ba, verse 31 na 33, same chapter yoyo. Verse 31 to 33. Tuna kumbona the prelude of his denial. Si, shaka, chambuitika pasure. Peter satashika, paku zora bakatatu, kari kuita. The prelude of his denial. Verse 31 to 33. Tumele yo tuwani. Simon. Ti Jesu arikuta ora na Peter na Simon Peter. Shikanzi Satan wakati kumbira kuti akuisepa kukusheka sheka. Shikanzi kudini. Asinda kumbira iwe. Asinda kakunamatira. Kuti utenda kwako kwele mpera. Right. Iwe kanda watende uka. Usinize ama tango. Asani kwa hali. Bila jenji papo. No mnanda mwono yevelenga shakana. Pari kunzi kwa ipana hapa, tisa tutashika hapa zuwe. Jesu unotaura na Simon Peter. Omu uza kuti Peter. Satan unengoroda kutapa tsoro newe. Kwa uru ufambi raori kure u. Satan wapeka mezi ya kutamba tamba newe. Asi shinunda nyenge tea. Kuti kutenda kwako kurambe kwa kasimba. Asi yashika mbuwa ya kuti ush nyenge tere rao newe. No kuti Satan une draft na afunga kutamba pauni. Satan une chess ya afunga kutamba newe. Inyakwe kufamba uri kure from a distance. Tunaandi kuti ya ikuti. The manifestation ya kutewele hari kure hari kutanasi. Patawe nika pesi. Ashina kutanga ipapo.
Iye wai wana se kuti dakato kwana kwana. Imi muna usampi ita ima chitaura. Kuti maalimi kezo. Kana shikarewa kuti mulungu nofane ito nofane ni. Kana shikarewa kuti mulungu kuru hamsoro. Ini nicha kuru pane ni. Wai kanza chito peja juza chesu. But chesu mtara tino. Diri kuti dakatari sa munezo mwea. I'm seeing you are following me, but from a distance. Paulo mfamo ushitera pa panda kumia shakana. Ama zinoni kama mkatume maskatana. Dati mfuto wana panda kushifunza. Njewa kuti pa kutera kwa oru kuita yeso. Pa kukoko ni kuya kwa waita mkatimuno. Shifunza kuti am I not following Jesus from a distance? Am I involved in the thick of things? Diri mwere mkatime nyaya so kutera yeso. Kana kutikiriku kwa tikiriku, but inawaneche kuhu. Are you not following him from a distance? Zikanzi shino, ya nyenga tera. Saka tunautibu, wane fungwa ilipano. Ndeya kuti, there was something that was brewing in the life of Peter for some time. Muchawana pana pa kuti, some months before, Peter ulo tsiurwa na Jesu, chatame nenga, pamsora. But muchawana kuti, Peter uyu anga atotanga kuratidza ma definite signs of spiritual weakness. Jesu anomuudza of the impending sifting. Kuti there's shaking and sifting that is coming. Iri kuuya nauti satani unakugokusheka nakukuzubura nakukupepeta. Saka instead of preparing for the attack, tinoudzwa isusu kuti iye Peter anoti aiwa, I am ready to die with you. But Jesus, that you are not ready, you need to prepare. No kuti satani, wakazira, kukusheka sheka. Muchawana kuti, pa chapter 2 kuwerenga hii, Peter asati, ashika panguwa ya haruku namba Jesu. Muka zokera neni, muchapter hiyo hiku masure. Muna uzo kuti Jesu, anushika uza wakumana. Kana tunosanga na Peter, achipamba za mguwa yake, arimiketime, aka waka. Peter spent his time in the garden of Gethsemane asleep rather than pray. And Jesus knows wakaenda chinano chemukanda nomombe akanona matano padzoka kana vaikase varar. But Jesus anokirindai munamata. They were supposed to prepare for this attack from the devil. But by the Lord who zakuti instead of spending time in Gethsemane praying, Peter wakapedza dzanguva yake ari Gethsemane wakavata. Panguma yake kuwata, satani, sa cyclone freti, wai unganiza ataki yake. Ndoza, tili kuona pana. Saka mtona kuti clearly, Peter was in a state of spiritual weakness. But iye, anga singa shuoni, he refused to focus at the reality at hand. Mchaona, ama zinodika natibate lukwa rohoasa kazari kwa chapter 16, neruka rohoasa kazari kwa chapter 7, Nurukwa rohwasa kazaru kwa chapter 21. Mamacho chango tachimura kura. Tuna kuti muone nyaya ilikusangana na Peter. Nyaya yakasangana na Peter. Yesha hizo sangana na epambe. Ive ni susu basiki kwa nema kumo enyika. Paite ino chipa uoni. Yesha inoda kuitwa na Satan. Pamsoro pengisi tigere paka. Tinoti makoro koto na kuti wakoko kwa ya paka. No kuti mwari une shoko newe sezo akata kuna Peter. Reku kupa the warning about things that are going to fall upon the earth. Tuwele ngele kuna shakasa kwa chapter 7, verse 1 to 4. Revelation chapter 7, verse 1 to 4. Mwoso na kujamba kuna kuna shakasa kwa chapter 16. Tuwele ngele kwa, that's right. Jire kwa iso, nakawa watuma wana, wame matima na inyika, wakata zepo ina tenyika, Chisimbiso, pauma, seba na mama. Ama zinodikanwa, paipe kato
kana pamusoro pemhepo sezvo munototora muchiseka mhepo inoreva matambudziko nekutambura pamusoro penyika. This world is not our home. Vaima vaimi panapa zvakanzi tichaoneka nyika chiripo ripoto. Soon and very soon we are going to say bye bye to this world as we go up heaven. Saka pari kunzi nguva iyo isati yasvika pane njirozi dzakabata matambudziko anofanira kunetsa pamusoro penyika. Vana COVID vakapenga njirozi dzikauza chirikumira ina COVID. Pane munhu akamirira guest day remusi wa 25 February. Anofanira kutanga wana shokwei COVID isati yata ravage the world. Chimbobata imhepo ina dzenyika nokuti naiye is following from a distance, but I want to bring him much closer to me. Jesu ari kushedzera. I want that man, I want that woman, he is supposed to come closer because ndavona kuti he is following from a distance. Saka pana masvodzi bata imhepo ina dzenyika irege kutadzira nyika kusvika taita chisimbiso pahuma dzavana vamwari. My brothers and sisters, yes, we are gathered here. Mwari watotikoka kuti atiratidze kuti we are following from a distance. Kutevera tiri kumasure zvine njodzi. Saka njirozi ina dzakabata matima nenyika kuti mhepo irege kutadzira gungwa, mhepo irege kutadzira panyika kusvika isu tava neukama hwakasimba naJesu. Zvikanzichina zvakazarwa chapter 16 verse 13 to 16 zvakazarwa. Ipapo ipapo ndakaona mweheshina mingani mitatu yakaita sematacha, imwe yabva mumuromo wechikara, imwe yabva mumuromo wechinyi wemuprofita wenhema, imwe yabva muchinyi nhai. Zvikanzi kwai zvikanzi mweyai mweya yeshina inoita semweyai mweya yakaipa inoita zviratidzo kuvakupfira kuti kwapazuva iyo guru rakava masimba ose. Tarainouyasimbaasamira zvenipa panamba Jesu ari kupaoni kuti mhepo ina dzenyika dzadzaregeregwa nevatumwa vakatumwa naMwari. Zviri kunzi ipapo ndakaona mweya mitatu yeshina yakaita samatacha, umwe wakabuda mumuromo weshato, umwe wakabuda mumuromo wechikara, umwe wakabuda mumuromo wemuprofita wenhema. Zvikanzi these are the spirit of devils dzinoenda dzichipefoma mamiracles nezvishamiso panyika yose kuti ifuridzire nokunyengera nyika yose kuti nemukurashwa. Hama dzinodikanwa, iko zvino the gospel of power yatekesha pasi rose instead of the power of the gospel. Tiri kuona milana mashiripiti nezvakawanda nehakachepu dzichikandwa nachidonha nenhongonya nemhaka yei Bible road kuita kwasatani kwekugadzirira vanhu kuti vabatwe vari vare vasvike pakurashwa vachifunga kuti vanobatisa Mwari basi. Saka zvikanzi zvisati zvaitika izvozvo ndati there is someone who is following from a distance. And Mwari anoti I want to bring him closer. Kwanzi pindai mukati memba yaJehovha nokuti kune dutu rinopopota kuzhe. Ndati nyika isati yaparara Mwari unoda kuti tose tipinde under the pavilion of God. Saka panapa pari kuteedzegwa zvonzi kwanzi mweya yeshina yakaburukira panyika kuti vanhu vose vaparare. Mukaenda kurugwaro rwa Matthew chapter 24:24 inototaura kuti dei zvaivhira even the very elect were going to be deceived. Inoti kudii Matthew 24:24 nazitopota shumaverenga noti vaedza kuzokuka kuti haasi komavhesa kwanzi kudii nerugwaro rwa Matthew 24:24 that's right. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vachiita mamirakosi nezvishamiso zvikuru nokuti vazvaivaposepo naivo the very elect vasanangurwa dedicated Bible loving Christians. If it were possible that they may be deceived, the deceptions that are coming upon the world are not my deceptions, are so silly and simple. But even those who are not snowbearing a spirit of prophecy, some are going to be deceived. Vacharaswa nokunyengera kwemweya mitatu yakaita sematacha inobuda muchikara inobuda muromo
your name shut. If it were possible, you are going to be deceived. Pane njodzi dzamadzionekera kumangwanana, following from a distance. Nguva yakutevera tiri kure ndo nguva yakapfuura. Yava nguva yekufamba tiri mujinga majesi. Nemhaka yekutevera kure kuri kunzi kwakashata kana. Pavhesi 54 yaruka chapter 22. Yabudisa pachena kuti Peter was following from a distance. Zvinonzi izvo vakamutora iye Jesu vakamuinda vakanomwisa pamuhigh priest mumba maKefasi. Zvikanzi Peter followed afar off as Jesus was being led away. Peter followed at a distance. He is no longer by the Lord's side with courage. He has fallen back and is looking on from a distance. Ndi Peter ari kutsanangurwa panapa. But ndiye uya waita mai awati tinofanani nai. Tinofanani. Ima tombokusiyi. Tinotofanani. Saka mchono kutomofamba ari kure ari kumasure. It was a telling sign that something is about to happen to Peter. The guy in Bukutse Amazinodikanwa, times of trouble. Times of trouble and doubt are not the time to follow at a distance. Mazuma atiriano adikanwa, akaipa zvakadaro, zvokuti hazvitsvaki kuti utevere muponesi uri nechekure. Zvinotsvaka kuti uswedere dano pedo, famba uri mawakabarwa ruoko. Kana mwana achikurosa road in town, akanzvengesa ruoko rwake pana mai, anorohwa nechihonda fiti. Chihonda fiti chinomurova. Saka anofanira kutomekera nyashuwa kuti ruoko rwakabatwa, nokuti honda fiti haina tsitsi. Yakarova maRolls Royce akaparara. Saka unotofanira kutobata ruoko kuti ukurose zvakanaka. Hapasi kufambira kure panapa. Regai ndikumbokuverengerai panapa. Nemhaka yekuti hakuna munhu ari strong in his faith. Anogona kuti iye ndichakabatirira iye achitevera ari nechekure. Mukaringa bhuku rinonzi Desire of Ages, page 711, paragraph 1. Inoti iyo, the disciple John, upon entering the judgment hall yekwaKefasi, did not try to conceal the fact that he was a follower of Jesus. He did not mingle with the rough company who were reviling his master. He was not questioned, for he did not assume a false character, and thus lay himself liable to suspicion. He sought a retired corner, secure from the notice of the mob, but as near Jesus as it was possible for him to be. Here he could see and hear all that took place at the trial of his Lord. That one of them was Peter na John. But here he goes. John panoshika pa judgment hall. Havana kubonetsana naye. Nokuti haana kuzvivhara kuti ndiri wa Jesu. Kwai saka vakamurega ndobva apinja. Zvikanzi iye panopinda mu judgment hall, John akanotsvaga posto yangaitwa vantage point kukwenda padhuze na Jesu. Kuti anyatsokuona Jesu, anyatsokuona zviri kuitika kuna muponesi wake. But Peter wakasara kuri kodoya kumukova. Mukatoverenga chapter iyi zvakare kana mukanoenga muri kuna John. Inototi Peter paakasvika padhoga kupinda pajudgment hall, vakamurambidza kupinda. John ndiye akatoenda akamukumbirira kuti mutenderei apinde. Angatorambidzwa iverenge zvakanaka. Ndobva akumbirirwa naJohn, ndobva apinda, ndobva asara kudhoga. John ndobva afunira pedo pavantage point. Zvinotsaka he was not molested because akaisa makadzi ake pachena kuti ndiri waJesu. Ndiwo wangu. Saka haana kunetswa. Mukatorera Desire of Ages inotaura kuti vakamutendera John kuti asvika padhuze vachifunga kuti the humiliation that was going to be experienced by Jesus yaizoita kuti iye amuramba. Saka panapa John unofwedera padhuze. Saka manje Peter wasara ari mupo achiita menemene from a distance. Asingadiclai makadzi ake pachena semunhu unotamba makasi achikumba chazobva kuti joka pokupedzira. Paunofunga kuti uchati joka uyu wavhara. Hakuna munhu akambotamba draft na Satani akagopa haubudi popo. Anenge atokuroza kudhara wakabata majoka ani majoka ako. But John panapa watobudisa majoka ake mateki eti nemapik fai wamakanda kaa. Saka ndozvirikurehwa panapa.
kuti haana kukonzera taita dambudziko vadikanwa revanhu vanozvimanza kuti ivo ndo vanogori vanani mukati menyika yavanorama. They are following Jesus from a distance. They hide their identity. Kuda kuchera ma WhatsApp. Saka zvose zvakungodi zvakungovigwa mubvunzo wangu ndokuti zvo, how is it with you today? Zvakambomira sei baba pamugera? Zvakambomira sei musikana mukomana sekuru nambuya? Zvakambomira sei pamugera? Was there a time in your life where you had a strong desire to serve the Lord? Yaimboripo here nguva mukati meupenyu hwako yawaiwa kuti hama zvano ndiripo tomoto nezvechechi, mazvano ndiripo tomoto nezvekunamata. Kwaiko zvino unohwasiwa kukondorwa mazvi nemaoko panomuka paya ukati unonamata unokwati hope dzoka. Wako zvakakondorwa izvi, hauna simba, ndo mahwira urikuzviita. If you are feeling like that, then know for a surety that you are following from a distance. Asi Mwari ngaaongwe nezuva ranhasi nokuti unoda kuti uswedee. Regai tingofamba naye Peter tichiona nyaya dzake. What made Peter follow at a distance? Zvii zvakaita kuti Peter atevere nechekuri pari nechinhambwe? Zvii zvakamuita? Chokutanga, fear of a close connection. Peter anoti achitarisa Jesu achisungwa pana Matthew 26 verse 57 unoshavo kuti ndikazvibudira pachena pamwe ndinosungwao. Saka tipomomona kuti ndikasvika padhuze ndikabatanidzwa tsuro negwenzi rake, ini rega ndipomona kuti zviri kudini, rega ndipoona nyaya. Saka akasha kuva ne close connection nokuti wakaona kusungwa kwanga kwaitwa Jesu. But verse 57, anoona the trial that Jesus was going through. Akati, this trial and tribulation that my master is going through, I can't withstand it. Saka anodzokera kumasure kuti pamwe ndingangobatanidzikwa ndikapinda munyato yapindwa namuna ishe wangu. Akati, ndingapindimo. Anoona vanhu pa verse 59 yaMatthew 26 vachida kuuraya Jesu, akafunga kuti meriwo pangu patiperera. Ko hove ndozvinorege ndozvozvinoredzwa nani? Tikaurawa. They wanted to kill Jesus, so he thought he might be killed too. Saka he feared that connection. Tobva atevera ari from a distance. Chii chimwe chakaita kuti Peter afollowe at a distance? He deceived himself into thinking that he was still following. Akafunga kuti hongu vamwe nei vaenda Judas akusisina ndotoriwo nani nokuti ndichiripo. Saka ndiri nani? Ari kuzvikombeya nana James vatiza vaenda, ari kuzvikombeya nana Thomas vaenda. Saka nemhaka yekuti ndasara hangu chero ndiri kure, asi at least ndiri kutevera. Saka ndiri nani? Saka variko vanhu vakatarira vanoita upombwe varikati nechechi voti ini ndiri nani nokuti ndichirimo, chero changu ndinotora ndiri kutobvisa. Ko vana mai nhingi vari kuita vakamira nechikara? Saka ndiri nani nokuti ndiripo? Pamwe Mwari ungangoona kuti at least ndine shungu. You are in the church but you are following from a distance. Saka unokombeya zvii zvako nezvari panext pako? Imi mai munogotitsiura kuti kwai makuva makohwani, imi watohwani hanzei totiziva, tidzifambire kakuta tidzifambire izvi. Haisinyaya yemucheko yokuchengeta rekukombeya gohwa rauyo neicho chauyo neuyo necho. Because verse 7, these are not our models. Our model is Jesus on the cross. When we look unto Jesus, the author and finisher of our faith, ndokoga patinoona mucherechedzo wakaringana nokuperera kuponeswa kwedu. The more we look at the cross, the more sinful I become and the more needful Jesus becomes in my life. Tarisa pamuchinjiko wamai nodikanwa, ungada rurumenzako kwanhasi wangaodzokera kumasure nokuti vakakureva, wangaodzokera kumasure nokuti vakakuti dhirezi rako chimhini. But ndagandikuudze, usatarisa vanhu vanotaura nezvako. They are like Peter who was following from a distance. Come closer to the cross of Jesus. Swedera pena nomuchinjikwa. Saka Peter wakazvinyengera akafunga kuti achiri kufollowa. He deceived himself into thinking he was still following. Saka aiti ndotevera, but I don't want to be
be too close. Ndiri kutevera, but I don't want to be too involved. Akanga chifamba na John, but he did not go as far as John. John chapter 18, verse 15 to 16. Ino to taura yo, suka mna nkana mwini patisena hile nge, noti mwatuma jambi na nuna kwenku. Ino to taura kuti Peter ana kwenye kwa kenda John. Perika John 18, verse 15 to 16. To 16. Jio Simon Petro, wakanga chichela Jesu, noko mtitimo, mtitimo yuwa isikano, no Krista mkuru, akapita na Jesu mruwaje kwa Krista mkuru, aspetu wakanga amina mwante, pagukola, jino kuya kwa mtitimo, wa isikano Krista mkuru, akapuda, akachala nyomuni ibo mkola, akapita Petro. Apanachi, tepanachi ya. Kuti John wakatodzokera kunokumbira ndokumbira kuti Peter aite sei aye apindewo atosara kunzoko. He was following from a distance kutosara kunzi akatotadza kupinda. John ndi akatodzokera kudhoo kugedhe kunokumbira ndo please nyatsera kakuru ukuti le nduna le ingene pakati apindi saka munamba tiri kuona kuti iye waifunga ndichiri kuteera watosara akatozvino kumbirirwawo kuti apinde. Sometimes chimwe chakaita kuti Peter a follow away from a distance ndezvo kuti he ignored maonings akapiwa na Jesus. Pana Luka chapter 21:22 yataverenga verse 31-34 wakataurirwa kuti kutenda kwako kuchakundikana na Jesus. Asinda kunamatia he ignored those warnings. He was warned pana Matthew 26:31-35 kuti iwe you are going to deny the Lord 3 times. Uchandi namba sakita kubu zakangani katatu. Mukanda kuna Matthew chapter 24. We are told number signs ya kuwea kwa Jesu. Kutikana mkaone isho itika. Ziva ikuti kuwea kwa Jesu kwa pedo. We are being told about the signs of his coming. Nema zwa kupesira. Kuchawanya shiwele sika rafiki. Nema zwa kupesira. Wanu hacha afase uyuni. Nema zwa kupesira. Wanu hacha wano shida. Wanu hacha wano karamari. Wacha rora na kuro zana. We are told of all those signs, but Patinoshwana, like Peter, we do not take heed of those signs. Tinongo Fatimua, Ichinpo, the chat dot. We are sleeping in gatesmen instead of being praying. Takamata, Pachinambo, Chokuke, Tishinamata. Udikano, Ukatumezonas, Munamatomamu, Toku Tipatino Budapan, Tose Tingetabakun, Yoko Sapita. Tiswe dele panaches. No kuti patiri kufamba tichenda tiri uko kure kwa uri uko. You are not informed in church life. Zika zipane effort, pane msangano. Unongoja amen. Attention, zipane kune wano 3-4 nikwa nipana. You are from a distance. Zika zipane panapa. That is me became shat mina mpiro. Nenda wana kupo tini zanita kwa panapa. Zika zipane ma business 39. Waka visa uko 3. Zika zipane wano shanda. Amino ngani. Waka visa 0. We are following from a distance. Amen. We are not involved in the things of God. We are ignoring the warnings that the Bible told. Bachawano no karamari vani nafuna yomari. Shine dambu ziko amazi no dikanoa. Dangers of following at a distance. Shine dambu ziko, shine jodz. Shine jodz. Panamethu 26 verse 17. Tino sangana, Peter achireva nima. Kuna kutu when you follow at a distance. Chimwe chiri, chino kutunga mira kuneta chimwe chiri. Panamba ya waramba Jesu, but kuramba kwa hita kutunga mira kunoreva nima. Uno, nima zaarewa, so kutunga mira kutoramba mpone suwacho. Pa verse 72 na verse 74. Nima zaarewa, so kukondesa kutenda kwake kukundikana. His faith failed. Luke 22, verse 32. Amazi nani kano? It is not surprising when one follows at a distance. Ano pesira wawa involved in worldliness. Muka tarisa, kana wala mwari churi the week wachifamba mkatune toro pale kadoma. Jino kona kuti jineza kutipua identify ya weza pita. Jino toneza. Kampekiro kawaka ita. Jezo joni mwaka nyotifu kwa kutindie ya weza. Wemu sariri ila. Jino kuna kutotineza, utitende, kuti
this woman, this man is preparing for translation. Ariko kadzira kushanduka. Nokuti Bible rotava kuti hatingarai tose. Hatizi kuzovata tose asise kuhwaira kweziso. Tichashandurwa. Zvikanzi hazvizivikanwi tichavei asi chatinoziva ndechekuti pakuonekwa kwake tichafanana naye. We are preparing for translation. Ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora. Ndozvamirirwa nevakamirira kuonekwa kwaJesu. Asi kana pari pakati pevhiki kuti tizviona kuti ndozvauri zvingatotinetsa. Nemhaka yekuti you are following from a distance. Saka worldliness yakuzara mauri. Vanotaura maererano nezvikepe. Vanoti chikepe chikakandwa mumvura hachinyuri. But chikepe chinotanga kunyura kana mvura yopinda mukati mechikepe. Asi kungochikanda mumvura chete chikepe hachinyuri. Asi kana mvura yopinda muchikepe. When worldliness starts to get into you, chihunyika kana hopinda mauri, ziva kuti wakutopasa. Saka kana munhu achifollowa at a distance, vanotoita zvinhu zvavanotoziva kuti zviri wrong. Peter waizviziva kuti zvaakuita zvirio. Kutoreva kuti handimuzivi waio anaita izvovova zvinhu zvazvaita zvii. Saka na munhu achitevera Jesu from a distance, anoita zvinhu zvaanoziva kuti zviri wrong. Naimi baba imi, munofunga kuti mwana wenyu haazviziva here kuti kubakwa mazamu nemukomana kuri wrong. Anozvizivawo. Asi kana achibva kuchikoro anotsvaka nzira inopinda nomumagokoto muchibago makavata. Mwari ototi haa paita mbiru dzokunamata nokuti Bhaibheri inoti kana uchinama enda pakavanda iye mwana anomuona pakavanda echa kunamata wako. Saka Mwari Paulo anoita kamagokoto makavanda oti hono munyengete woona oti ona fa mwana wakufatana mazamu mukati meni wena zvinima panapa zviri kunzi Mwari anotoona pakavanda. Iya cha wakana wakadeedzera kuripa. Iwo ndo pakavanda kuroba kwa mazamu. Kuroba kutanozo ziva kuti kana pari pachena zviti. Regai tine pakavanda. Sazvo zvinoreva zvekuti when someone is following Jesus from a distance, anotoita zvinhu zvaanoziva kuti zviri wrong. Even language yacho is unbecoming. Peter panapa anotanga kushaudha vanhu. Vachimutomudzirawo yakati kanzi haiwe tikwanire tiitire umushi. Kana tikagaragara tiitire musha vaka vakavanga chikana mai kare kwamazuva ano ukatikati garegare mutiitire zvakanaka. Saka language yacho inototanga kutoshata. Shamba dzose dzinotanga kubuda when someone is following at a distance. Ama tinodikanwa Peter zvinonzi moved further away. Nemhaka yekuti the moment yaunotanga kutsevera Jesu uri nechekure, gepu racho rinoramba richitowedzera kusvika usingachafambi nevana vamwari sezvakaitwa naJudhasi. Judhasi wakatevera Jesu at a distance achikara mari nokuda mari, but gepu rakanga richiwanda kusvika zvakare havasi kuzosangana zvakare nokusingaperi. Mind your distance. Rugwaro rwavaHebheru murume wa Jesu. Rugwaro rwavaHebheru chapter 6 verse 4 to 8 mozo jambira pana vaHebheru chapter 10 verse 26. That's right. Nokuti kana vari ivo vakavhenderwa vakaenda kucho kutenga vakagoverwa muya muchene vakaenda kucho kuri kunzi kana vari avo vakambogamuchira zvokwadi vakatogovegwa chipikirwa chemweya mutsvene kana vakadzokera zvakare kumasure zvinogona kunetsa kuti mudzoke zvakare back in the fall. Tiri kutaura neakambodzokera kumasure. Pamwe wakambodzoka kumasure kwamufamba uri wakati menzira asi iko zvino wakuteerera uri kumasure uko. You are following from a distance. Pano vaHebheru wopaoni zvikanzi kana vari vaya vakambofamba mukati menyasha idzi kana vodzokera
How I pray that we make decisions this afternoon. Nokuti atiziri kuti kana tabuda ku Satan notifungirei. Nokuti Satan unogonotonyora tsoro kuti nhasi wangonodongorera. Ndikakurega iwewe ukadzokera futi kudakurusa. Saka Satan tsoro iyo unoizivisa zvakanaka sterei. Tozachinzi kwanzi izvoni kana mweyeshine kabuda pangu. Unoenda unotendera tendera. Wondotsvaka imwe minomwe ine simba kupfuura iyi. Painodzoka inodzoka yaita fofa fofa. Kupedzisira kwemunhu iyoyo kunenge kuri wese kutanga matangiro akaita. Ama dzinodikanwa. Verse 26 ya chapter 10 inoti kana tikaramba tichitadza nehoni hakusisina zvakare chimwe chibayiro. If we continue to follow at a distance, there remains no further sacrifice. Regai tine tichipedzisa nyaya yedu. Gati gure gure nokuti tozvati vanhu vakakuna tikovhiya chaichete. Pawadiri panenge kutongokisa. Regai tine tichigura kura tigure toona tingai raunda sei sevanhu vanodya derere. Kutiga derere tinofanira kuti mwari rwoka rwoka soro varikanda muromo. Ndizvadii? Tingaone toona toita sei nyaya yacho. Ndoda kuti tiine panapa. Pana Luka chapter 22 verse 55 kana kuti Mark 14 verse 54 tinoona the same story iyo ine yacho kutaura. Kana kuti ana Peter tivone isusu ma signs ekuti Joshua Peter akatofollow at a distance. Signs of following at a distance. Luka 22 verse 55 kana kuiverenga kuna Mark 14 verse 54 we get the same story. Ino kuti ndinoresa kuwo pakati kuri zvirikunzi vakati vaisa moto. Saka muchingopinda pagedhe papinda Peter paya. Zvinonzi vakavesa moto kuti vadziye moto nokuti kwakotonhora. Saka zvinonzi Peter wakaenda kandogarawo pamoto ipapo akatanga kudziya moto. Ndozvatinoti mubate pana. Saka tinoona kuti vaputidza moto wavo vagara pamoto vachidziya. Zvinonzi Peter sat down among them. In other words, Peter has gone from following afar off to sitting down among the Lord's accusers. Wagara pakati pevapomeri vamwari. Ndopaanotori ipapo. Ndopaari kusvika achibvunzwa kuti iwe ndokuziva iwe. Otina handikuzivi kuno kunotaura. So in other words, agara pamoto is now in the comfort of God's enemies. Each time when you see yourself that you are now comfortable in doing things that are despicable before God. If nguva ipi neipi yaunoona zvaakukuitira nyore kugara pakati pevanhu vanozvidza nokugura mwari, chiziva kuti iwe you are now following from a distance. Wotosangana naeuka kutuvira vari mumanatikaaai wachanita odhesi right watosangana naye udavarimo munatikabwe paodhesi iri kurekwa vachiona bhora reman u nebarcelona vanosvika poga vari kushuta vakavabata zangata rake vabata zangata wakakicha bhendi rake aripo achikamava madiro madiro aripo eudha vakagara vachiona vakutoshare the comforts vevanhu vanoti hakuna chinonzi mwari. Ukaona zvadarozva kuti he is following from a distance. Tinozvakamboona kana bhora rine basa rei. Bhora iri kana bhora risina basa sei pakusina Jerusalem FC yaitamba neJudea United. Sei tisingasangani ne Cappadocia United ichitamba imwe guta rayo neBethania FC. Hatimbosangani nazvo sei? Makaiona here inonzi Antioch Amateurs iri muGabon. Antioch yaitamba nePisidia FC. Makaiona? Kana zvisina basa. Saka Jesu akadai kuti kochi weJerusalem United. Kana zvisina basa zvekuona. Paya vakadzi vanonetsa vanongoti kwai hai mabhora ii mabhora ii tiugwai zvemabhora enishi. Vanotaura nhoroondo yemabhora vanoti zvakatanga kuvafenzi kuKristu. Kwai kugwa musoro yavanhu vamwari vokandwa mushumba mbadzi yechibvubvana bvubvana ndomatangira akaita bhora vari mumaamfitheatre. Stadium iya iri kuzadzi amfitheatre maikugwa musoro yavanhu vachikandwa shumba dzichibvarura bvarura. Saka ukaona bhora ikabvatire saka unoziva kuti ndiri kuselebhureta
kunozvifarira izvozvo sei Jesu asina kutanga kufutibhokavhu yake yejerusarema jerusarema isu judhiya amajasi judhiya juniors hakuna wanu saka panapa tiri kuona pita achizvidzisa nomoto moto wevanhu vari kudzidzisa nokutaura zimba rokuparadza jesu ndobva agere pakati pavo uripo uchidzokana vachiseka vachitaura zvaunoona kuti zvinhu zviri kuzvidza nokumhura mwari munhu anenge agera ipapo you are following jesus from a distance iwone mabhizinesi aunoziva here mabhizinesi ako chaunotorani but uri kuita inonzi corporate social responsibility yokusponsa mabeauty pageant kuti famiti zviparete iwewe you are following from a distance but mutreasure yamwari tonhoro hamuna chinhu pakuva saka inonzi corporate social responsibility saka ndakanga chisponda chisponsa timu yebhora yemucommunity kuti vagozodaiso ndakanga chisponsa zvakazoti ndakanga chisponsa hamene zvawaisponsa ikoko why don't you sponsor the work of the lord when you do that you are following jesus from a distance uri kutodziya kutanga kupfushidzira kuchiputu zviende saka pasipoti yacho ndakanga ndakapromisa kutatenga kuezidoro nefaite chipop neonini neyokera following jesus from a distance zviri kunzi panapa desire of ages page 710 paragraph 4 after deserting their master in the garden two of the disciples had ventured to follow at a distance the mob that had Jesus in charge these disciples were Peter and John the priest recognized John as a well-known disciple of Jesus and admitted him into the hall hoping that as he witnessed the humiliation of his leader he would scorn the idea of such a one being the son of God John spoke in favor of Peter and gained an entrance for him also. In the court, a fire had been kindled, for it was the coldest hour of the night, being just before dawn. A company drew about the fire, and Peter presumptuously took his place with them. He did not wish to be recognized as a disciple of Jesus. By mingling carelessly with the crowd, he hoped to be taken for. To be taken for one of those who had brought Jesus to the wall. Why did salvation? It's not fine. Papa Karanamo, why did I put my mother to the wall? We know my sister. Being identified with the enemies of God. Kukara Pamu to Empire, never out of her. Join that ramble. Akata, this is not a Pamu to. I'm going to sit at a vantage point near my master to see what is going to befall my Jesus. This was the message of John. And Maskata, no, I want to invite people. But not Isusu, to have a vantage point at the feet of Jesus. That's where we want to sit. We are tired of following Jesus at a distance. Maybe you are following Jesus at a distance. No, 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 no. You are following Jesus at a distance. Nekuma, nehutine, nebhinara una mukati mupenyu mwako. You are following Jesus at a distance. Unoziva mumengo wauna kumwana wamai vako. You are following Jesus at a distance. Nokunyonganisa kwaunoita sangano ramwari. You know paumire. But uri kuti no like John, I want to stand and sit at a vantage point near Jesus Christ, not far away. Zvokugara kure handichaa mukanda pana Genesis chapter 13 verse 4 muwamari verse 12 na verse 13 tinosangana neumwe murume akaita zvakaitwa naPeter swai Rot tinosangana na Rot zvinonzi Rot wakaitavo akandopicha tende rake chikaita sei tiverengere toni verse 12 that's right Genesis verse 12 na 13 verse 4 yes Abraham Rota akagara pamutsaira pani akasimudza tende rake kusvika pasuo Jehovha zvikanzi kwaAbrahama wakagara panyika yeKenani zvikanzi ona Loti wakagara panzvimbo dzakatenderedza ndobva anopicha tende rake towards Sodoma
here again. Road to what's happening, the government is already coming on here. We are so Toma, Negomon. Amazinonicano, those I eat one of Peter and Catmes Way. A pitcher can be like Wakayera, Nokua and Yakua, Babu Visa, Nokura Kura on his work. Panama Sangana, Narot, Achitano, Katake, Rake, Ranga Korea, Kerakuenda, Kuso Toma, Dog Ranga Korea. You Jesus, I'm going to pass.
yose nyayani kwa kuti kubata mwana kwa matola kubisa mzata na mata leo kuti tapezi na kuona pita achizi ya motu wemba achizi ya motu wemba ndu zama wana kanga wali kwa katipe kupandu kila marine makaya kuti he had followed from a distance taona shakara chifutu wakatatu achirama uli Yesu hadi muzini kwa verse 3 chapter 21 ano tukuna wako mwana ndo waenda kudoreza ndo waenda kudoreza usiku hose wareza usiku hose ndo kukuku wale chando vari mwasa wana kubata mangwana likoyeza Yesu hali hili kwekungwa ano tukana mune usabi ya shikazi antina shikazi kandaya utara toko wabata ube shinji pati shino zipata wana kutukishe uno tida wakwina mhiri kuna Yesu bado shikaku mipe kisi ano wanapane moto pakekwa chingwa chikaku chilipo kuna wana usiku hose nai pachani legaini kuzeyona ama zinoni kana nasi munu kabuya kuna Yesu ano kupendo zitota ule ni complete recover mwara riku hivesa shaka iti wanapita usiku huya waka zia motu embaha na kutu kwa uchitodora hivyo shino wasema ni chando ano wanapane moto wa mesu wa nedeka. Let me tell you my brothers and sisters, there is no need yoku zia moto wa satan no kutu kuna Yesu, there is the true fire. When the Holy Spirit comes upon you, the fire of heaven that burns all cross nations, we are more than victors. There is fire in Jesus. There is fire in Jesus. There is fire in Jesus. All the provisions, and Peter has been demonstrated that. I put on that God is also Shiba Muna Jess. Can I put it to Poreswa? Kuriko Muna Jess. A good prophet away Nema, Wakabra Moishato, the prophet away Nema, Shiriko Muna Jess. Can I ring a fuma? Iriko Muna Jess. Jess one of Natiza, Panapita chapter 21. Three times. I found a Kura Panura, Kura Makata Jess, Usiku Kuya. Amazonika Shanga Siva, Tigarama Tarashina. But mangwana nanga maskati tuna kutshaka kuda kuna matadeni vanoti isuse zvara zvakatona joni. We want to come at a vantage point toda kusvika pedo na Yesu kana tichangura kuputika tiri pamatsoka dzake zviriti nazvo ndozvinga mushamwari ingawani Peter akakuramba pachena but makamu ridzima mukati vana muna zvokuya here toda kuna matanoti iri pamuzvara nhasi neniwo toda kuswedera pedo na mponesi kana una matauko amene ndikano. Why did you stand up with me so that we pray together? Not tomorrow, you don't have to wait there again in a chest. I don't want to stay and follow at a distance. Until you put there from the distance. But you don't have to wait there again on a chest. They are never done, you could never do it. But now you don't have to wait there on a chest. I'm not going to get to the sun. I'm not going to get to the sun. Pamongozo kila kumasure asunoti ndaongorora mukati mwupenyu hwangu pandimire hapana kumira zvakanaka asi mukati mezvara nhasi ndoda kuuya kumuchinjikwa umofu neurongo huri kuimbwa but I want to come and kneel down before the cross of Jesus tega kutanga mukati mwupenyu hwangu pamongozo kila kumasure asunoti I want to start again with Jesus svari ya Peter akagashirwa back into the fold. It is which it is one day. I was following you from a distance. I was following you from a distance. But in us from a scatter, Todakushipira Mamun, Kashokan Katrok Babatito, I want to receive Jesus as my personal Savior. I require a Katar of Maskatan. I'm not in Nabu Kamisha Jesu. Yashimi, son, the woman of Penu Wango, and I will to Lord, Kroti, we are telling you to our name. Jiributa, Wapana Bado, Penu Wango Chayiko. I was following from a distance. But if you don't swear there, a pair on a chest, I want to renew my work. You can put up that moment, Wako, one more thing from Masuri, but Maskata and us, one of the Kamucha, just some police one, Kachiraku Kazaks of Pina Katima Papatis, Dashinis, Kanako, Sutarako, Wako, Ori Papo, Tuanaka Tokoshi. If you are there, lift up your hands so that we can pray together. I put a Katamasuka, Sutarako, Wako, Kamucha, just some police, thank you, my sister. Thank you, my brothers. I can see your hands are coming up. I remember my man, you know, just upon his, I was following from a distance. But now I want to see Jesus as my personal Savior. I remember my man, you know, just upon his, I was following from a distance. But now I want to see Jesus as my personal Savior. I remember my man, you know, just upon his, I was following from a distance.
Hama kuningu, hama zaabo kwa wano kwa nekuzimuri
tinokumbira kuti dzakafanira kupangidza kuti mishe dzima vamwari wemisha iyo nyasha dzenyu dziendeswa masikatano kuti zvinoda kusika peri kuti Jesu tinonamata. Amen.